Ndadzoka zvekare ndini Tsvine Hemheni. Ndiri kuda kupindura comrade Nyoka Yamabhunu pamwe chete nestatement iri kunzi yakabva kuZimbabwe Defence Force. Tiri kuzvinzwa kana muri serious marwadziwa semarwadzirwo atiri kuitwa, asi pane chinhu chimwe chete chatiri kutadza kunzwanana, chokuti nyange tikataura hamunzwi. Hamene kuti makaita sei, hamunzwi, hamuna nzeve, uye munongoramba makaomera pane zvamakaomera. Hamudi kushifta, hamudi kunzwa. Munoda kushandura vamwe vanhu kuti vaite zvamunoda imimi, kuti imi mushandurwe muite zvinoda vanhu. Hamudi, nemisoro yakaoma sezvihohodza. Hameno kuti makaita sei. Masoja makauraya vanhu masikati machena muHarare, vaichemera rusununguko, vaitsvaka peaceful kuti vatongwe zvakanaka, vatongwe nevatongi vanotevedza constitution. Mukauraya imi. Nhasi muri kuya muchitaura kuti tiri kuobserva, taisa masurveillance. Masurveillance amunongoisira kuvanhu venyu vezano chete, ndo kwamunoisa. Veopposition hakuna surveillance inoiswa ikoko. Ngavasungwe, ngavaende majere, ngavagare vasingatongwi, pestering yese iri kuitwa nevanhu veopposition. Muripo makanyarara kuti zi vari kuchemera kuti dai nyika yasunungurwa. Imimi munoramba, ndimi mega munozviona vanga sekuti ndimune nzira yekunosunungura nyika. Saka kana muchizvigona chiitai mega, isusu tisauye. Maopposition vese vagari vemuZimbabwe, ndinokumbira musateerere vanhu ava, uye musabude kuinda mumastriti muchiteedzera vanhu ivavo. Munofanirwa kubuda kana mataurirwa naChamisa, vanhu vatakavhotera. Ndiye anofanirwa kutiudza kuti ngatiindei, toinda. Hazvirevi kuti hatirwadziwi, tiri kurwadziwa serekasi. Izvi zviro zvavari kuita izvi vari kuda kutishandisa futi kuti vaise munhu wavo. Nekuti ndakataura panhingi yandakataura yekupedzisira ndikati ZANU-PF idhodhi rakunhuhwa risina chada. Ukaona anongorifarira izvozvo inhunzi, rakufarirwa nenhunzi. Madhodha anofarirwa nenhunzi nengoko, zvezve zvinana Nyamututa, zvezve ndo zvinoinda ikoko. Kana ukajoinana nevanhu ava wave Nyamututa, wave nhunzi, don't listen to them. Especially ye wamunotaura kuti Nyoka Yamabhunu ye ari kutaura kuti ngatiise vachiwenga, constitution inoti. Chiwenga kubari baba akapinzwa neconstitution, akapoindwa nemunhu wakabira, akaramba constitution, akabira nyika, akazvise pa ndiye akapoinda, akaita appoint kuna Chiwenga. Nhasi unomoti kwa ngaende atungamirire nyika, anoziva chiyewe. Wakaramba zvido zvevanhu kudhara chaiko chaiko. Chiwenga uya akachitaura kuti nyika ina haitongwi nemunhu asina kuenda kurwa hondo, hatimusaluti. Saka munoda kuti tise munhu akadaro akatogara atopromisa kudhara chazonaka chachaburitsa chiba. Murume akakoniwa kuchengeta mhuri yake, kuramba vakadzi vangani. Iye zvino anotora mukadzi wake chaita kumurambidza kuona vana vaakazvara, ozonzi ndiye angaita baba wenyika iyeyo. Ndio wamunoti tungamirira, yamuri kuti tiinde kutungamirwa nemunhu akadaro. Iwe Nyoka Yamabhunu ukwane, iwewe ukwane. Ndokutaura, uri kutaura nemaZimbabwenzi, usafunga kuti uri kutaura nehama dzako. Uti kwanire, unongoti pameso panenge pehanzva dzebere. Tagumbuka isu. Uzonga misira guroguro unenge ukuyatsamwira dozhi uchitaura zvinhu zvisina nebasa rese momo. Chidi kunzwa zvaunotaura izvo. Isu veopposition tichabuda kana taudzwa naChamisa unzi budai, tinobuda. Kana as long kune munhu anobva kuZANU-PF achitaura zvinhu izvozvo, we don't listen. We hatina basa nemi, muri stupid, munonyepa sereki. You've got a very deceptive mind, deceptive spirit. Hamuna kukwana. Munoona vanga sekuti imi mega ndimi munoda kushandura nyika ino. Saka kana muchishandura, chishandura mega. Isusu we don't want to join you. We don't want to join you. Atidi. Vana Chinamasa nhasi vamuri kuti vari kusaidi rekunana Chiwenga ndo vakataura nonsense. Tikadziona isusu. Nhasi muri kuda kuti tirambe tichijoinana nemi kuti zvaita sei. Garai makadaro. Dai munhu angagwachana akaramba kubva aramba achitsvaira magenerals acho naosewa yekusvika apera. Tozowana vanhu vanoda kumirira vanhu chaivo chaivo.
nokuti mese makaenda kuhondo dai mukapedzwa mese namunangagwa munangagwa tichakusapota uchipedza vanhu iva vapedze masitupedza vanhu hanzi uyai tibatane esiyanai nezvechinyi zvese wanga uri kupi pese kana waida kubatana nevanhu uchida kubatana nevanhu vechokwadi kuti uri kuda kubatana nevanhu zvavakabvisa mugabe muna 2008 makadii kubatana navanhu munangagwa watana zvakabviswa muna 2018 makadii kubatana navanhu iyo zvino ichangopfuura makabhutsurwa zvinozikanwa nesadhak zvinozikanwa neau zvinozikanwa nani vese kana ose mafair organizations ari muzimbabwe anozviziva kunze kwaprisira chigumba nemakotsi enyiwa vana malava iva ndo chete vanoti zanu yakawina kuda kutaura kuti kudikwe kuti tibatane nemimbavha tibatane nyika yezimbabwe kunzi yafa yaurawa nezano haina kurawa namunangagwa yaurawa nezano zano kubva kuna mugabe namunangagwa newewo uri kuti uchivasapota muchimanya mahofesi akaita gore 2008 vakaita mukazvipembenene vachirova vanhu vachicheka vanhu vachitema vanhu vachiuraya vanhu motaura kuti kwai toda kubatana nemi pakuita sei tibatane namadhota avanhu akadai so vanhu vanofunga hamene kuti munofunga nekupi hanzi toenda kunyika kunorwira vanhu gutsa ruzhinji ndogonza ruzhinji yamuri kutaura iyo hatidi kunzwa nonsense kana muchida kutaura nonsense dzese dzamuri kutaura tauriranai kuvanhu vezanupf musatitaurire isusu vanhu venyika musatijairire kusvika ipapo sei musingati nyari sei musinganyari vanhu vezimbabwe kana uri sewenyoka yemabhunu ukwane chaizvo kukwana chaiko ende futi ndikangonzwa voice rako ndinotoshaya kuti ndorutsa here ndoita sei nekuti haubatsiri zvachose yani one of the nonsense imwe yansandakamboona pasi pano budai mega muinde zvinhu zvenyu handi makati chinhu chenyu budai muite chinhu chenyu don't invite us kana muchida kutidaidza kana muchida kudaidza munotodaidza ivo vana monzora iva nanasengezo iva mapapenzi enyu amakasima vadaidze iva vakubatsirei not us isusu taakuziva chakachenjedza ndechakatanga ticharamba tichiudza zemhatso zimbabwe kuti isabude inourawa isabude kana tichizourawa taronga chiri chedu isusu muchizotiuraya taronga chiri chedu it's okay mutiuraya isu nekuti mutiuraya isu nekuti tichifira chokwadi kwete zvenyu zvamuri kutaura chiwenga wamuri kuda kuti muise nhasi akaita chii chaanoziva kunze kwokutriga futi chimwe chaanoziva chii hapana kana development yatiri kuona iri kuitwa naye mujudicial macho matiri kuchema kuti judicial yaurawa chiwenga akapinda judicial ikavhiringidza mukadzi wake kurambidzwa kuona vana vake nevana vake vane right yokuona mai vake asi vari kurambidzwa nekuda kwejudicial iyoyo ndo yamuri kutaura kuti ari clean uclean hwokuita sei wakambona dhodhi riri clean iyoyo nda uchitaura zvinhu zvinzana nebasa rese aibvapo manapa unomva waita fanika senonzi uri kutaurira vana vako kana kuita senonzi vanhu vezimbabwe wakavaisa muchikwama chako iwewe akuti nyare ufunge zvako iwe nemi ami musataura zvinhu zvisina nebasa rese nesu mune muchibriefa majournalist muchivabriefa munovabbriefa kuti zvindepi brifanai vezanu vepf daidza majournalist ezanupf muvabriefe iwayo musatitaurire zvinhu zvakadaro isusu veopposition get away hatifii takayanana nemi muri mhondi chaidzo dzinosapota mbavha muri kufara kambavha dzichitora muri kufara kanyika ichirutiwa zvino nyika yese ndakataura kudhara kuti yatobo zvave zvimakomba zvega kuita senonzi nyika yedu inogara nhuta ivo vari vanhu makanyarira kuti kunyarira kuti chitoborwa upfumi huchinda vana venyu vechaivo vana venyu vamakazvara imi masoja vachitadza kuenda kuchikoro vanakadzi venyu vachifamba nezvimabhurugwe zvakatsemuka zvekuti iwo hautani haugoni kuimutengera chibhurugwe uramba uya uchiburitsa chistatement chisina nebasa rese pana
Musade kutijairira ipapo, musade kutijairira. Don't tell us what to do. Manyanya kutijairira, isusu hatiuyiko. Chamisa udza vanhu vasaende vasabatana nenonsense dzese idzi. Nyangwe wakabuda tinewe ende machange champions ako unofamba nawo ndo watinoziva kana akatitaurira kuti uyai todai ndo vatinoteerera, kwete vese vanatsvine mhini nemasoja vauraya vanhu. Izvozvi hama dzedu dzakapfurwa kudhara zvikanzi ngadzikombanzeto nemoshande commission yakasarudzwa naiye mutungamiri wenyu weZANU-PF kuti ngave atsvake chokwadi. Inobva chokwadi chikatsvakwa chikanzi ngavarepwe ivavana. Nhasi hamusi kuda kuripa, motaura kuti iye ndiye aita sei. Imimi vezanu ndimi muri kukonzeresa zvinhu izvo. Motaura kuti yatiungani tangai maripa vanhu ava first, motanga masunga uyu mukuru wemasoja aripo wokuuraya ngari kugadhi, uyu akataura rwendo runo rwapera kuti hanzi ZANU ichatonga kusvika yamera sanyatwa, kusvika yamatonga amera nyanga. Saka moya motitaura kuti tiuye tizomira nemise. Iye akataura statement yake yekuti kusvika matonga amera nyanga, iye mukuru wemasoja watona. We don't join nonsense dzakadaro isu. We don't. Itai mega chinhu chenyu ichocho. Tade kutijairira. Isu ticharamba tichiita zvedu zvatiri kuita. Kana zvedu zvafoira, it's okay. Tichangofoira takadaro. Imi muchaita zvamunoda. Kuna constitution inotaura sitting president kana abva anozotsiwa newakadini akapinda ipapo akapinda zvakanaka. Wakapinda wakapinzwa navanhu. Ndoziva kuti rakabayirira zigudo guru ramuri kutaura iroro igudo magariro aro nderekuba. Saka musade kutijairira kusvika ipapo. Tibvire, kana tichisafa tichasafa tiri chokwadi. Mwari kana achitisunungura achatisunungura zviri pachena.